This is Mike Chimombe, who is part of the ZANU-PF cartel of cooked entrepreneurs. He is pouring expensive meat and candon, but champagne on a Rolex watch. Not once, but twice on different occasions. That champagne bottle cost 6,000 US dollars each. Sarapinda mashoko kuda panguva ine ari kuonekwa kunzi the even and four ikangoita vana Mike Chimombe panguva ine yoonekwa kunzi zvikananda panguva ine zviri kuonekwa kunzi they are chanting vachiti vision 2030 vachiti isusu we can control Zimbabwe, we can do whatsoever we want. Panguva ine zvaisikupai garanti yekuti zvigananda zvingauya zvichita zvazvinoda. Mumwe wavo uyu chigananda ava kupi right now ari kutambura ari mumusungu anobva subscribe like on the bell icon. Chimwana anaenda mberi achiti they steal public money meant to help the elderly, the sick, the infirm, school kids and the disabled, and buy Rolex watches which they show off by pouring expensive champagne on them. How sickening. The total complete lack of empathy and disregard for those in need displayed by Mike Chimombe and his ilk in reprehensive and disgusting. The fact that they would waste such a large amount of money stolen from citizens on frivolous stunts like pouring expensive champagne on luxury watches is a slap in the face to all those struggling in Zimbabwe. The selfish and callous behavior of ZANU-PF's cronies is symptomatic of the wider corruption and rot within the government. How long can this go on before Zimbabweans decide enough is enough and demand change? Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa. Aiwa, vana Chimombe vaionekwa zvichiri kufaya, vaionekwa vachidira aiwa champagne rinodhura kwazvo, aiwa pamawatches vachiita zvavanoda, but now matables akatena, makuonekwa izvezvi vakuona chimoto vari mumusungwa after zvikananda aiwa zvaenda against them. Panguva ino people they are just praying kuti yes, even if they demand kuti panapa tapinda mastreets kana kuti sei vanyazoona kuti hazvibudi, but they are wishing kuti zvangoita vana Chimombe they are imminent for ndo zvavari kungoshuvira kuti ngazvingoitawo kuzvikananda. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu zofungiro enyu, subscribe or like on the bell icon.